Imi mukumbonyatsoti chiko imi. Inini nduti ndoida kadaro chero ine ropa zvana basa totoita kadaro haisitoro chero ine ropa. Amutyere imi. Kuchachi kuti ine ropa. Amuseme. This type inosema here isu. Amutyere utano wenyu here. Totoda chero ine ropa udaro utano hwechi. Ndikutoshaya kuti nyatsai kundi handisi kunyatsonzwisisa kuti chero ine ropa. Haisi toida chero ine ropa. Chaisi streamer geto yetiswesi. Aiwa inini amusemera munzokuda kuningirikina. Amutyere utano. Ona isu street boys unzwa. Kubawa chero ine ropa unzwa. Nyama ya ichangoda kuibva iri pabraya. Ichingodzi nokumanaka yakungoti yakuda kuibva chero ichine ropa kumana totanga kutoidya nyama. Zvanditokuudza zvokuti pakura tidye pakura yatoita chero ine ropa isu sitorova. Ndezvenizvo tanzi inosemesa inomisa mwoyo kana nyama irwarise notanzi chero ine ropa pakati. Handi chine ropa pakati. Aiwa yakuibva nyama pakura tidye. Aiwa ndapa muri pamba here munongodya yaibva. Ibrahim zvokuti chine ropa ndezvenyu isu sitodya tiri boys takatodha kwirira. Chimbomirirai kuti iningirikine ibve ndozokupai. Zvokuti chine ropa kunyima kaoista here kuti yanzi haina